Ndokupata mauya pano nhasi chakukumbirai kuti tikwidze maoko ekukwazisa nekuremekedza mukuru wemanyika changamira hapano Senator Chief Mutasa. Tozokwidza maoko ekuti titangise basa riri pamberi pedu. Maoko edu aya chazwa munamato wekutanga basa kubva kuna Sabhuku Chakambeni. Kotamise meseji chose zitana baba nerumugana neruzimurera baba wemasimba ose hapana tinosuma basa rose kati neruoko rwenyu tinounza vari kutungamira iro riri basa uri mubvuri wemanyika nekabheti yese mhuri yose yauya pano papa kumusoro kudenga tiri kukumbira kuteereresa nerunyararo mukati memba ino chinga muri pakati pedu tinongodzorera mbiri kwamuri zita rababa neremurumbwana neremudzimunera Azvita tisati tatanga tine zvatinoteedzera pano izvo tinofanira kuzivisai kuti munge muri kuziva uye pamunodzoka kumadzimba kwenyu mutaurirewo vamwe vachauya nemi vacho muchizongoramba muchiziva kuti izvi ndizvo zvinoteedzerwa kwamambo Mutasa. Chekutanga, mhuri dzinotonga kwamambo Mutasa dzakamiririrwa munomu dzinosanganisira baba Sakupanya, Wachimbadzwa, Wachakanyuka, Wakadzima, Wachimuriwo, Wamukanda, Wamukukudzi, Wapafiwa, Wandorikanda, Wachakambeni, Wacharumuka naVaziteya. Ndidzo mhuri dzinoriprizendwa mudare rino ramambo Mutasa. Kana wadaidzwa zviya izvi, unodaira kuti tizive kuti uripo, wobva wasimuka wouya mogara apa kana kuti uchibva kuti nyaya yako ndiani akamanga nemumangariro. Unotoreswa mhiko inokusungira kuti utaure chokwadi. Manyepo munomu haadiwi, unogona kusungwa. Kana uchitanga kuda kupa umboo hwako, unotanga ngekuti pamusoroi Changamire. Heni wotaura zita rako, wopinda muumboo hwako. Usinganyepi, usingatendereri. Enda panyaya yako yawafambira pano. Tinotarisira kuti munenge mauya nema-witnesses kana kuti mboo dzenyu. Kune kana matongwa zviya izvi, munopiwa mitongo yenyu, imwe inosanganisira mibhadharo. Hazvingopereri pano unozwa kuti bhadhara chakati, wobva waenda, wobva wakanganwa nezvazvo, hazvidiwi. Munofanira kubhadhara miripo yenyu. Musi weSaturday kudai kuine dare, hatitarisiri vanhu vanouya vachiti vanoda kuona mambo. Hamumuoniba. Mambo anobhukwa kuti mutaure naye umwe musi usiri wedare, nekuti mukataura naye musi wedare, panguva yaanozouya kutanga basa panapa, anenge atoneta. Tichizotora zuva rese, anoguma asisina mweya. Saka bhukai, munoona Sabhuku Ndorikanda, mobvunza kuti mambo mungamuona here musi upi, nguva ipi. Munomu tinoziva netekinoloji kuti tese muno munhu wega wane foni yake inongorira painodira maakutotaura. Mukoti muno hatibvumiri foni dzinorira muno. Dzinodzimwa
kana kuti dzinodzikisirwa volume yoririra mubhuruko wobuda woenda kunoanza foni yako. Munomu hamubvumirwi kurekodha maproceedings anenge achiitwa muno ngefoni yako. Tinoona vamwe vachimiramira wako, hazvibvumirwi muno. Tine dzimba huru muno, matoilets evarume ari kurudyi kwangu kupanza, emadzimai ari kuseri kwedare rimwe. Ndo kune dzimba huru dzekuzvibatsira. Nguva yekutanga dare 8 o'clock, asi muchaona kuti izvezvi dzaa 9:15 nekuti vanhu tiri kunonoka kuuya. Tauya tozotanga kuda kurejesta kuti ndauya chichi isoso. Ngatikurumidzei kuuya kudare kuti tikasike kutanga dare, tokasika kupedza dare, tofamba kuchikuchena mazvita. Kamira pamberi pedare ramapurisa zvese zvandichataura ndezvechokwadi kuti ndakatakafa nemhosva ndikanyepa nditakafa nemhosva mari yavabatsira Order. Ndoti pamusoroi Changamire, Mambo Mutasa nemakurukota avo nevese vari pano. Ndingati nyaya yangu yakamira sekudai. Inini ndiri mwana, ava ndiwo vana baba vakagara apa. Ndiri mwana ndakamiririra vamwe vana, tingati tiri tese vana. Kwete kuti ndindega asi ndii ndakamira sevakomana vakuru, umwe wangu aripo vanova Edmoch muno. Tisi takauya tese kuno tikabvisa nyaya yedu. Nhau iyi ndingati muchidimbu inhau yekuti takasvika pakuti tiunganidze vabereki vanova vana baba vedu vachiri vapenyu, nekushungurudzika mukati medzinzi. Chinova chiri chino chekuti chinogona kunge chakatanga kumashure, wakatadza kuzvimisikidza pachawo, asi vachimbonesana mukukura kwendaiita, vachimbonongedzana. Izvo handiregeri kutaura nokuti ndamira nditaure chokwadi. Hazvina kusvika pakupera, isu vana tokurawo. Zvakutapukira futi nekune vana. Vana tochisvika kuti tosvika kupi, chingoshungurudzika. Nhasi uno chanyanya kuita kuti zvidai, ndine munin'ino arimo muno. Zvakatanga kubuda pari. Pachibuda mweya waibuda. Uchitaura zvavaitaura. Ndokumbodaidzana tikaungana. Sabhuku chimunda wanga waripo warizve baba. Tikavashedza tikaungana. Vanhu vakauya asi zvinenge zvine makakatanwa. Mashure mekuita makakatanwa zvakada kunetsa zvikada kusvika pakuita zvimwe zvisina kumira mushe. Ndokuchiti aiwa izvi hatingazvigoni. Ndosaka matare ariko. Ini ndakamhangara nyaya kuna vana varishe muchena. Ndakamira nemukoma aripo Edmoch. Akatiwo aiwa ndizvo chaizvo zvinonga zvifambe nenzira iyo. Ndokuchizoti masamoni ngaafambe. Asi nhau yakaita kuti zvidai munin'ina aibva kuHarare uku ndamusiya kuHarare. Indobva ndauya kuno kwaMutahi. Ndiri kushandira kuHarare.
Ndamusiya iye akarongawo zvekuti rwendo rwangu ndakumboenda kupi kushe kunze uko kuHararo nemukadzi wake. Ari ikoko ndopakangoti ari munzira akati ini handachakwanisa kuenda kupi kushe wekunze. Ndakuenda kwaRusape kwamufundisi. Handizii chakaitika paari ipapo. Mukadzi haana kuita nawo. Ndokubva watanga kutoenda kwakutokwira mamotikari. Waenda wakasvika kwaRusape ndokuenda mugomo anoenda kuchechi African Apostolic. Wari mugomo wari kunamata akangosimuka papa ine wangu ndokuti ndiri kudzoka chamboenda hangu pamberi apa. From there akabva angoenda ari mugomo imomo. Vanhu havana kuziva kuti munhu waenda kuti. Wechechi wachipedza wakati munhu angoenda hakuna munhu. Vanhu vakatanga kumhanya kusvika kumanheru havasi kuona munhu. Kwakuzoona munhu exhausted aneta achingozvirwera mumiti minzwa itakatombola yakawanda. Kwakutorwa kutanga kunamatira ndopakatanga paibuda zvese. Ipapo vanhu vanoziva kuti zvanga zvatobata zvikatanga kutaura zvezvaitaura zvichinongedzera. Ndingati pari zvino izvi inini handigoni kuti nditaure kuti zvainongedzera papi. Handizivi kana ndichibvumirwa ndinobvumirwa here handizivi ipapo. Asi mweya wainongedzera uchitaura. Saka hatigoni kupikisa zviri kubuda pane chii nekuti munhu watinoziva ari normal. Ndichizoona munhu achirwera kana padombo kana muflow yakadai ichirira ndinotoona kuti hapana unomarito akadaro. Asi vanhu togona kuzvitora izi. Asi nanhasi uno munhu uye aripo kana musoro wake wakazara ropa kusvika nhasi uno tatingori busy pamba chaabatiki haiti sei unotoita zvekuti unomuita sei. Asi unonga kutokana kuti ndinoda kuenda kwakati ndoite zvandinoda kuita inini. Sei zviro zviri kundidai zvichitaura zvazviri kutaura zvacho zvichiti muri kundinonokera but zviri kutaura zvazviri kutaura. Iyo zviri kuti mweya uripo uri kubuda. Ndingati pari kubuda mweya unonzi waZaina akari wechirudzi uchiti ndakaurayiwa. Asi uri kunongedzera zita remunhu ndopakatanga kuita makakatana. Ina handigoni kuzvipikisa ina asi ndinotaura zvakaitika. Wainongedzera pane vamwe wana baba munini vari pano. Baba munini vari pano. Ndinondogumira kutaura nezita iri. Wainongedzera uchiti Newton chemunhu wakandidini wakandiuraya. Then sabhuku ava ndofunga iwitness wakazodaidzwa wakazinzwa wakapindurana futi nemweya wacho uchitaura wachinzi hamundizive here ndakambogara mubhuku menyu. Ndofunga ndiwo vamwe vanogona ndikuchinesera ipapo wakanga warimo mumba uchibuda uchitaura wakapindurwa zvawakapindura iwo. Then mumashure mezvo pane zvimwe zvaita kunga zviri kuitika futi kumashure kwacho but pakanga pada kuzoita manoizi imwe yacho chibva wamira tatambomira takadaro. Nekuti tawanawo mukati wekuti titaurewo asi tambomira takadini takadaro. Ndingati ndo nhau iri kuitika iyoyo yasvika kuti nhasi uno tinge tiri pano nekuti yakamboitika kumashuro. Tobva tambotaurana kuti ngatigadzirise zvinhu but hapana zvaigadzirisika ipapo. Nevamwe vana tikambotanga tise musoro pamwe timbowirirana tichida kuedza kubatanidza kuti zvinhu izvi sinzi musha wacho wakabvaruka nekuti musha wakabvaruka ndochokwadi. Zvakuita kunga vanhu nemasiremu akasiyana. Umwaru but hatiwaki chinhu. When something is done ngatinge tingoisa musoro pamwe toziva kuti chii. Hondo haigadzirwa neimwe hondo but zvimwe zvacho zvinotsamwisa nekuti kune vamwe vanhu vanogona kubata dambudziko iroro vachipinda bhizi. Umwe harizivi. Ndingati ndo nhau iri kuitika. Inhau dzakasangana dzemusha idzi. Hapana munhu asina dambudziko ipo pese ipapa. Vanhu vese vari kuchema. Vana chaivo vanopinda mudzimba vamwe vachibuda. Asi vanongoshinga aenda vanofunga kuti zvaita urungotamba hondo yake. Uchiziva kuti chii ndaakubata nekwatiri ndaakungotambudzikawo zina kwatinogona kuenda kuda kudai kuti wasimuka wadai zvakabata zvakawanda izvi. Sinhawo hombe ndiyo iyoyo but nhau yacho yakasangana nezvakawanda mabudiro zviri kuita. Zvimwe zviri kubata kuti mushanga utsvairwe une tsvina musha. Kana uchiti une tsvina ndofunga ishona iri kutaurwa. Zvaibuda zviri kungobuda zvitauro zvakawanda. Saka musha une ngozi kana ndizvozvo. iri kuti kudei Iri kuti ndoda kuripa. Kupi? Iye iri kuti Zaina. ndiwe Kupi?
ndewechirudzi. Tati Malawi. Asi kwaibuda uchitaura waiti ivo vanhu vanoziva hama dzangu dzakandiwiga. Wazukuru wangu here kana kuti chii here? Kwazi warimo muZimbabwe muno. Ndo wakandiwiga iwavo. Kwazi ndo vanhu vanoonekwa ivavo. Ndo vanozoziva zvokuita. Waitogara mubhuku, ndingati mubhuku rachimunhu. Ndo maigara. Anga mudhara wechikuru. Wechikuru. Alright. It's okay. Inyaya yakatobuda pamusoro iyi angamire nemakurukota ake nese wakateerera. Nyaya iyi yakatanga mati wozita Oliver Chimunda. Nyaya iyi yakatanga pakabudirwa iye mukomana Ugera aichitaura kuti inini ndakaurayiwa ine, nokuti mubhuku rakwachimunda racho mukuru wakaoneka akafa. Vanhu vaizoendawo mutakura uchitakurwa urufa wakatoigirwa upenharongwa nehama dzake uchichitaura kuti ndini Zaina inini ndakaurayiwa ndiNewton Chimunda, akatora zvikumwe zvangu Newton Chimunda. Nyaya iyi ndodzokererwa, saka takazombounganidzana. Taunganidzana manje wana baba wese. Mukororo wedu munina Gera, mukororo wako makajaira maningi muda kutoti baba wangu munotomunenedzere zvese kupikisana nemweya wabuda. Tikati handisi basi, iwe taura nemweya uri kudini, uri kubuda. Ungatitaure susu tu hatitauri, unopikisana nemweya uri kubuda. Taura naye basi, makajaidzwa maningi imi, makajaidzwa wautobuda mudare mweya kwautoenda, wautorana namai wake, wautodini, wautobuda. Newton. Right, Rambo Newton. Baba, makambozwa here nezvinyepo. Zvataurwa nemukomana wekukorora. Ndembo. Makambozwa here. Ndakatozizwa zvito. Ngokuti musi wabudirwa wanhu weSouth handisi. Asi mudzimai wangu angati. Ngatidzoko kumashure. Munhu munokuziva here? Anoziva here. Zaina ndakamundomuzwa kuti unogara kuChimunda. Asi musi wakafa ndasi. Zvekuti waigara Bhuku rekwaChimunda ndozive kuziva. Asi zvekuti musi afa inandizi. Tati Zaina nomuziva here. Kuziwa Zaina munomuziva here. Tatopera Zaina munomuziva. Nyaya iri kubuda iyi pamwana ichitaura nezvaZaina, asi ichizopinzwa zita renyu mukati. Makamboinzwa kwete? hamuna. Matanga kuizwirawo muno. Yakatangira kumushonga. Ndosati kuti makamboinzwa here. Kuzwa mudzimai wangu anotaura kuti munhu wabudirwa kwamukoma anga arikutaura ngezvaZaina rakazizwa izvi. Aibvazi zvaakautaura nezvaZaina. Wati Zaina wakaurawa ndiani? Kwazi ndiNewton. Newton ndimi. Yes. Kubva madini saNewton wataura? Inini ndazwa kudaro. Ndisati ndapindura, wana wangu ndiwo wakapindura. Inini handina zvandakataura. Hamuna zvamakataura. Saka ndoti mune here zvamakamboitawo after manzwa kuti zita renyu rapinzwa munyaya iyi? Inini ndakafamba ndega. Zvikanzi isusu hatisi kutonja. okay. Saka Saka sei imi makati zvinhu zvaitwa pajikerere?
wanhu waunganidzwa wese, wakaudzirwa wese kuti inini ndidesigner ndakaurawa ndiNewton. Asi imimi saNewton wataurwa wacho, movha machifunga kufamba mega. Andakafamba ndiya. Muri yenyu ndini. Hamuna kufamba nevamwe wese wakazvinzwa. Hamuna kuda kufamba navo. Asi makada kufamba newana wenyu chete. Pamaifamba newana wenyu mamuda kupruvha chii? Pama muchifamba newana wenyu chete, musina wamwe, manga muruda kupruvha chii? Wana wangu wakaudzwa chokwadi. Wangu wakautsvaka chokwadi kwandiri. Kwete kuzvichenesa. Wangu wakautsvaka chokwadi kwandiri. Zvino izvo makachena kuwana wenyu kumhuri, makachena here? Makazoitei kuti muchene kumhuri? Saka wana wakazoti nyaya ingaende kwamama. Dzimuya zaina uyadini abudewo makazawa nhunu. Saka zvamuri kudai muita mawinga pano. Mawinga kuda proof. Kuratidza kuti akauraya Zaina ndiani. Ndozvamawinga akamisa. Ndizvo here? Right. Saka nyaya iripo ndekuti chamuri kudai nyaya yenyu hainesi. Nyaya yenyu inoda chiremba. Nyaya yenyu inoda chiremba. Naye wakomana. Mukomana yako. Ati my liver anonga sho. Right. Saka chimirira yenyu chiremba rusika panati. Then muchizwa zvamune mazwa. Mazwa zvamune mazwa mudzoka mutaura kuti hanzi. Because isu chatinoita ndechekuti tichida kuti kubatsire kuti nyaya ipere. Nyaya igadzirwe. Because chiri important kana mauya kudare kuno. Izvozvo munhu wese ngaazvizwisise. It's not an issue kuti ndauya kudare ndahwina. It's not important to me. Chiri important to me ndechekuti kana wauya kudare kuno kuuya kubatsirwa. Kana wakubuda muno wabatsirika here kana kuti hauna. Ndo zvakakosha izvo. Zvekuti ahwina ndiani haandizvo haisi respect. Kuno kuti auya kugadzisa dambudziko riri mumusha. Ndo zviri important. Saka iwo kana urizwa kuti ndiri dambudziko. Zviri nani kungobva kuti Joshua guys dambudziko iri nderangu ndinaro. Chindibatsira ndigadzise dambudziko. Because dambudziko rengozi haribati iwewe chete. Rinobata munhu wese ane ropa rakafanana nerako. Saka iwewe pamwe pacho nekungwara kwako unokwanisa kuenda kuzvivhika kumba kwako wobva wazvisapo wamwe. And by so doing hauna zvaita. Nekuti kwawakanda akakandawo umwe achakandawo zvichadzoka futi kwako. Saka handizvo zvatikuda. Zvatikuda ndezvekuti kana taona kuti tine dambudziko togara pasi toona dambudziko tokupedza sei. Muita zvinodiwa. Mushonga wengozi hauna chimwe chinhu. Kutsipika it's a temporary measure. Asi paunotsipika zvine time pazvino expire. Pazvino expire chinomuka futi. Ende pachinomuka every time chine hasha yakadarika itachina yabva kutanga. Because chiri kuziva kuti unochidini, unochidzvanyira. Andizvo. Saka chiripo ndechekuti chakangokosha. Tiri vanhu vatema, tiri vamanyika, tinoziva kuti ngozi iri iriko. Asi mushonga wengozi iwani chete. Kuri chef hakuna mushonga wengozi. Sanyepeudze ukazodai ukadai inoise dombo rikazodona ukadi haiwa zvese hazvibatsiri. Kudyirwa mari nenguva mahara. Kana makaungana semhuri muri in agreement. Motaurwa zvamotaurwa nemukomana wako. Kana musina kunyasa kugutsikana nezvozvo munoenda futi pane umwe. Kana musina kugutsikana munoenda futi pane chii? Pane umwe. Kusvika maona kuti dai nyaya yedu chaichai inofanira kufamba yakadini? Yakadai. Magadzirisa chio. Chatopera. Chandisingadi munhu anoenda mudefensive mode asi achiziva zvakaita. Kuenda kuomira against the wall kuti handizvizivi asi chawakaita uchidii? Kana umwe munhu andisingadi futi nini munhu anosapota zvaasingazivi. Kana mai wako akaroya handiti akabatwa kuti waroya. Handiti usamudefende nekuti handiwo waroya. Asi mubatsire kuti asaroye. Ndo zviri important. Unoziva ndizvotaura. Kuti kana uri mwana wese akazvarwa ndimai nababa. Asi hazvirevi kuti mai wako nababa wako zvese zvaunoita zviri correct, zvakanaka. Aiwa. Baba wako namai wako vanokwanisa kuita zvinhu zvinomira zvakadii? Zvakanaka. Kana iwewe mwana ukatora zveshuwa mai nababa voita zvinhu siura mai wako nababa wako vadzoke pagwara.
not kuti mai uyu azozoti mai uyu zvaaita zvakashata ungoti because ndimai wangu ndofanira kusapota zvakashata newe watoshatawo because the next thing unoinherita kushata kwamai wako kunouya kwauri kana wati mukomana unoinherita kushata kwani kwababa wako kunouya kwauri saka kuti chisauye kwauri chakashata gadzirisai nguva ichipo nguva ichazoshaikwa unoziva ngozi kana munhu atoripo aritaurwa zita rake achitoripo that's the time to act mwamagadzirisa zvekuda kuzoti zvaakunetsa iye aenda munopera bhozi giya rakapinda naro hamurizivi kana ari yemuridzi wacho akaisa giya rake anoziya giya rakaisa ngaagadzirise muchimubatsira semhuri kuti mese zvinhu zvekufambira zvakanaka ndo issue chacho it's not about ahwina ndiani aruza ndani no tagadzirisa here dambudziko redu tagadzirisa here ndo chiri important izvo tagadzirisa here inini I can never stand in court to support our bongo kana bongo aza baba nemukadzi wangu because baba ndiye aruziya zvakaita saka chandotomirira wedu kuti baba wataure kudhara izvo ere kutaura wakanzvenga ere kudhara pangwasha kwasatotaura ini chokwadi kuti hapana ndakabhaisa mufana asi nditaure pamberi pavanhu ndakabhaisa hazviiti mafana asi iwewe ndakutaura pana zoti pakaitwa mufana wangu inochitaura kuti mudhara ndaizwa mudhara its okay chimira ndigadzisa ndochienda kuna nabamukuru nabamukuru hey mwana ngaisiye matambo ngatigadzise nyaya yobva yadii gadzisa tozvatotwa hakuna munhu asina munhu waanopotera because at the end of the day chiudiwa ichokwadi kuti nyaya igadzirisi pakashaya chokwadi hachigadzirisiki idzi nyaya idzi taakuyasadza ndidzo dzekuurayana vanhu nekuuraya vanhu ndidzo takuenda dzadza muno saka taona dzakawanda dzauya munonza munozwa dzakanyara kuti zii inyaya dzekuti vanhu vanodini anozosvika kuzvibvunza kuti nyaya yangu ndinoiziva chindibatsirai then wodii wobatsirwa nyaya yatodii ari kubudirwa ndiwe imba iyi kuimba yamukombo mukoma wanyuti vamukuru baba wakatibereka aripo handiti aripo mukomana kana chiremba auya wachahakana wahakana wotaurira then solution inoita sei kana ari kunyeperawo uchataura kuti babu hapana chiremba ndidhimoni uchizotaurwa chii chokwadi endaimazi momirira mukomana panouya ndokutaura kuti wauya ubva kubatsira kuavoida kuspenda mari yakawanda zviri nane kuti kana mutoziva kuti zveshoshova makabhaisa zvamutowana chakamira kuti wanowe ndozvazvitori asi ngatichitori pasei ngozi izvozvo chiremba kana auya urumboda mari andizvo asi unenge aroda mari kune zvamune mudini zvamuri kuziva saka zvinobatsira kuti musaputse mari dzakawanda kwazi chiremba akauya ari kubudirwawo chahakwa wobuda saina uya zvimari hazvina ndoo